msadaro ndirikumbira uregererwa ndati sorry wandirikumbira msadaro ndirangwa ndirikumbira uregererwa zvanga ndirikumbira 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 shut up mfana ndakutaura zvakatanga rini izvi zvodanga mukadzi wangu watanga rini kuya pana pero mira ndikutseya muchokwadi mutara kutora chokwadi ine munhu takatanga kudana tichiri vana tichiri kuchikoro mda ubva kuprimary usvika tisvike kusekondari hapana vanhu vanga vasingatiziva taipengesana mda ndirikumbira uregerero mudara inendasi tomboziva tei mukadzi wemunhu ndaingotova musikana wangu andirikufambisana naye ndirikumbirao samufanira kutaura kuti kubva kuprimary uchidane mukadzi wangu kusvika kusekondari saka iwe kuda kuti waiziva kumba kwavo chakazokusita pana pachii achakaitika nechondakosangana naye romwe zuva pataionanawo kunzo nopangondotsoo ndakachinja kwekugara ndakugara nasekuru vangu ndakazobva kumba kwedu kwataimbogara kutara ndosaka ndakugara kunoku ndopandambouya kunoku achingoti unongopota uchiuya kana sekuru vasipo saka ine asinganombozivo sekuru vacho vakaita sei ndopandatozonzwa kuti ndimurume wavo mfanaka ndakakutarisa ndikuona ngozi ndikuona ropo mumaoko wangu uchiri mwana mudiki mfana iwo unda kugadzira mhuri usiya neskiri yako rekudana nevakadzi vanhu mfana wazvinzwa rokuuraisa unofira maoko evanhu wazvinzwa mfana ndavakusunungura wakubva panapo chobva uchimhanya usingacheuke ukacheuka mfana ndokuuraya simurava Maichale. Maichale. Ndokumbira kubvunza kuti mba munomupane here chandinoshoteza. Pane pandokutadzira here. Panotaura nhasi kuti baba achale chinoti nechinoti hamusi kuita. Chazokupaiwo nhasi kuti ndichiite nemufano. Bachale. Utaura chokwadika. Ndiri zvanonzi kunyara. Neunhu wangu wandaita. Nekuti hapana kana chinhu chimwe chete zvacho chamakambondikanganisira andisikuziva kuti mweya iwoyo wabva nepi ndisati handichete andifurira kuita mabasa akaipa iwayo sesori murume wangu maichali munhu wese akatadza anoblema devhu anoblema satani nepamwe paasiri kutaura chokwadi chokwadi mudzimai wangu pakatikati pemwoyo wangu apa wandibaya wandirwadzisa ndokundibaya panyama nete kwawaitawo ndasambofunga kuti uchandibata nekuseri kwerwoko kudai nekuti pese pandaifamba mudzimai wangu ndaikupureisa muhama dzangu mushamwari dzangu ndichiti uri munhu kwai asi nhasi wakundidaiso vachali murume wangu ndimukumbira mundiregerero handichambozviite futi ipromise murume wangu ndokumbira mundiregerero vachali ndiregerero no problem ndakumboenda kubhawa ndiri kudzoka mandiregerere bachale ndati ndakumboenda kubhawa ndiri kudzoka Thank you.
Simuka.